Yeah? One day. Taura nyaya yako shamwari. Iwe uyu munhu uyu kazvaanofana kuita ka. Upi wacho? Iye yatsetupile. Ada because ndine dzimwe hanzvadzi dzangu dzinogara kuforeign. Of course, but here dambo we wakuno kuti mbozuna. Ikuyo kuita ikoko. Ndichoenda ikoko iye ari ikoko ndagadziti. Anofana kufambira musikana eri kaundi ndiwe. Kufambira ndikuti kuvile. Ndakazviriko. Village ikoyo. Stenda kaiko shamwa. Saka wasinokuya. Ayo gango uplata uri Gangotaura chete kuti mudhara ndina komsimi wonoti handisvike ikoyo here. Gangotaura chete kuti mudhara ndina komsimi. Achimboenda unoziva chinhu. Asatadaro. Pamutaro. Chimuzewo ndazvinawe. Chituma nduna wewe. Saka wasinokuya. Ora chiti mudhara enda. Chituma nduna wewe. Chituma ili. Chituma nduna. Umtuma. Umtuma. Ndenda. Aya ngai gatangataura. Mutume semunyaya. Iyo ita semunyaya. Manzi hano. Tataura isi nyaya iripo but uyu munhu anonzi Setukileka Leila. Munhu ndomufarira singaiti. Ndomufarira handisiya. Chamona rini wewe. Handisiya. Imbomudza zvauri kufunga panguva dzinodzi. Zvandiri kufunga. Izvi. Ini ndiri kungofunga. Zvandiri kungofunga izvosvika. Ndiri kungofunga ngoti yangari pasaidi pako. Dai wanga uri padhuze pangu ka. Kana wega waingoti ya kubva patakata pese pataitaura pese paipe ndo paizongoti zveshuwa Mwari izvi ndo zvakangati zviitike right thing. Hapana kana chinovhiringidza kana chi ndo zvinotofana ndati kana mudhara ndinoda kupinda pakati penyu haavhiriwe. Havhiringe bawo. Atoita zviite. Uyu iblazi yangu. It's my brother. Mudhara nduna is my brother. Yeah, iblazi yangu. Banana problem. Chiro chichi but taona ndimusikana sha. Yeah, but pakaipa because it's a long journey and it's very complicated. Kunoendeka mama. Kunoendeka but it's very complicated. Otherwise iyeka ari kutotoko chichi chiri kuitika but it's through God. Zvinongoda so but so what is tadzoka futi. We are close now man. Chii chinokuitisa kuti ufunge izvozvo? Yeah, we are in God. Ndinoenda kuchechi saka ndopasa zvifunga in God we trust. So what is tichifunga izvozvo zvinhu zvakaitwa naMwari izvi saka zvinhu zvinoitwa naMwari azvikanganike. We don't forget that. Waona makasanganiswa naMwari. Yeah, takasanganiswa naMwari. Waibata aiwa bo toda kuti tizongotaura chete ka sepataura taita nemafriends angu panapa chiro panano kufonera kana any friend yangu anongokudza kuti kozimba akataura nezvangaanofanira kuti kozimba nomuziya because my friends angu ese ndinomafarira chiro akataura newewe no we don't have any problem with you anofanira ngotaura newewe chiro ukafonerwa especially vari kuZimbabwe uri kuona ari mamavideos vari kunoku kana vakakufonera kutaure navo usatadza kutaura navo unofanira kutaura navo because ndo vanhu vendinonga ndinavo ivava ndo vanhu vendinotamba navo saka watizika hapana problem hapana chii. Ko sei iwe wandiudza kuti iwe wakapedzisira kutaurana nemusikana pane 2 months ago? Ndo zviripo. Why? Otherwise ari busy. Sei uchifunga kuti ari busy? Unofanira kuzviziya zvese izvozvo. Handina zvandinokuziya ndo pane problem ipapo. Saka muudzewo zvichemo zvako. Okay. Ini ndiri kungoedza kutaura kuti chika kubva patakatadza ini ndiri kutry kufonera kana kusira WhatsApp but handisi kuziya kuti chiri kuitika but ndinongotiwo iwewe akakublacklist akasi. Yeah, I think otherwise nditori nepfungwa idzodzo dzekuti otherwise ka akandi blacklist ona machira brown bread mati haisiri kuti blacklist kana akatozvifunga izvozvo ini ndichimufarira. Kwakambotiraya kumufonera nedzimwe nhamba here? Handisati
handisati but dzako hadzisi kupinda kufoni kwake aya dzangu inini hadzisi kuita ende ende inini problem yakati ndakachinja nhamba makachinja nhamba saka chokwadi chiripo ndechekuti iwo hausina nhamba dzake matomuudza nhamba dzako kanhasa saka achakufonera anotofona mudzokorodzere futi pamwe anogona kunge asina kunzwa mudzokorodzere futi pamwe anogona kunge asina kunyatsonzwa anzwa munhu yuka ina ndikuudza hangu chake munhu yuka ndakawirirana naye kubva kudhaya runzwa saka handikambo otherwise iye ndiye angatovhiringikawo zvake kana kuti sinoti kuti kuvhiringika but otherwise but mamuri mumagood books tatiri magood but inyaya yekuti ka umwe kwaanenge ari handitika anenge ari kwaari handitika aine mamwewo futi vamwe vanhu vanorarama nawo because kwaari kune vamwe vanhu vari kupi vari ikoko waona saka ininiwo ndiri kune vamwe vanhu handitika nemafriends angu nechi nechi saka ipapapo ka ndopanokwanisa kuita macrash ekuti tinokwanisa kutadza kudini kunatsowirirana tinatsotrustana but inini ndakanga ndakatogara ndanguti no ndakatotrusta nezvaakaita iyeka because uyu munhu anoenda kuchechana namata saka ndinombogara ndambofunga kuti tingambokrashana but kana iye aine pfungwa idzodzo ina hai vano inini handina iye handina problem naye kana aine pfungwa idzodzo handizivi but anofanira kupagadzirisa kuti iye adzoke mustyle musystem anofanira kudzoka musystem ndonya iripo chete ndaadzoke musystem hapana hatinambobvira tanetsana kana kuti takambotukana hapana nyaya iripo kana kuti chichichi hapa ndakutotaura zvokupedzisira plus iye anofanira kuziva kuti zvaakagara iwe unofanira kuziva inini ndinofanira kuzivawo futi iye kazvo zvezvaari kuita ndokuti tinatsokuwirirana kwete kuti inini handizive iye ichiziva anofanira kundudza kuti amai chandiri kudai ndika ndobva ndaziva so unofanira kudai ndokuti tiwirirane kwete kuti kune vamwe vanhuwo vari kwaari omboita zvimwe saka ndofanira kuda macrash manje otherwise pamwe apa uri kuona kuti chika imwe nyaya iripo ndeyekuda iso apa nyaya imwe iripo hapasi kumanikidzwana kapa unoziva hatisi kumanikidzana unozviziva but isi through god uri panzwa takangosanganiswa namwari haisi nyaya yekuti anzi inini ndiri kumanikidza kana kuti iye ari kundimanikidza because hapafaniri kumanikidzwana panofanira kungoita zvinhu zvina mwari chi mukati wapaziya hatisi kumanikidzana sezvamambotaura muchiti in god we trust saka iye kana akati chichichi inini ndinongogara ndingori ipapo because ndinongoziva kuti takanga tisina kumanikidzana takatsvagana through god uri panzwa saka hapana nyaya yekuti anzi pane ari kumanikidza umwe kana kuti umwe anofunga kuti ninge azondirwadzisa hapana ari kurwadzirwa neumwe apa uri panzwa asi tiri kuwirirana nyaya iripo ndeyekufarirana nekusanganiswa uri panzwa haisi nyaya yekumanikidzana unoti anzi wazotadza wadiso kana uzodii but nenyaya yekusanganiswa nagod ka unozopedzisira wazombogaya ngoti saka wai takasanganiswa namwari ka but iwewe ka sei uri kuzvipesanisa chii chakaitika handiti ka kana kuti iye anofanira tomboti ko uyo sei ari kudai so but isusu takanga takasanganiswa namwari saka tingori close but pane kanhu kadikidiki tinofanira kugadzisana pichana hapana nyaya kafuse kada ngobridgwa kakachana aripo haana problem totowirirana hapana nyaya iripo totongotamba tese saka makido hauna zvaunokwanisa kudzawo mukoma wako here zembe kuti anofanira kungokonzinya ononi nomunhu wavo ingopinda magood books anofanira kukwira ndege tofo pamwe akatokwira ndege 5 years ndiriniwo ndakati ndanzwa nokukwira ndege ndakatovhakacha ikoko iye akatombouyawo kuno takamboonana temumboonana face to face personal yeah that is good ndopano zvinobodiwawo ipapapa ndorambotikotarapafoni chetichidai hayi azviite manje hazvina direction because iye anozopedzisira asanganawo nezvimwe ini ndinozopedzisirawo ndasangana futi nechi nezvimwe uri panzwa ndokwanisa kuzongoora moyo ngoti uyu munhu zvaakandudza uyu otherwise pamwe akasanganawo nezvinhu zviri padhuze saka ndokwanisa kuzongo ndokwanisa kungosanganawo nezvinhu zviri padhuze but so far asati zvapo ameno pamwe iye akatosangana nazvo urunzwa pamwe iye atopa magood books uri panzwa pamwe zvake zvakatorokeka pamwe zvamwini zviri ndau wapabata saka manje ipapo wai pakaipa but no problem bo television I love you very much
So what is good? Batira kupera.